madoka mabuja akanaka atauya anonhau dzanyasi kam. Zuva rochisere mumwedzi uno waiye Mbudzi amazuva 500 anogumi nombiri 512 pachirungu. Ayo Jobhosi agara mujeri akandopfikihwa pakaita kunyangara. Jakobho Ngaruvume agarawo mazuva anoita 124 kubva musi waatongiwa. Idi pakaita kunyangariwa. Muna dzanyasi papa kutsvaka rutsigiro kuvanhu vari kupinda musarudzo dziri kuuya mwedzi uri kuuya uyu kwatotanda kureketa kuno. Ipapa wabato rosisisi wagotoburika wari kureketa iwo kutoti aiwa tiri kubenukapo kare kowaja hino kuti zvichaburika sei. Ticharamba takandoringa ipapo kuti zvinenge zvichioneka chere kana kuti panenge pari be. Asi vari kuhwadziwa fani nokutoti kumwe kwacho kuhwina kwawagoita wagohwina zvinotoita kubuditsa tsinga chaiko kuti wahwine. Dzimwe nzvimbo wanga wachikubirihwa nokudidi asi zvese wakakona kuhwina. Kuno iye chabangu uyu abva aita kuagwadamisa chaiko. Asi wari kuti aiwa kunyangwe tikagwadama, kunyangwe tikatorara nomanhede toramba tichibvira kuti zvinhu zviite zvisvinu. Ikaiti goringa kwazvinoperera. Bato raMwonzora MDC ragotiro aiwa bari kudaba kupinda mukuhwisana kuri kuitika izvezvi kukuya musarudzo dziri kuuya ku. Wagoreketa aiwa akatoti aiwa ba ndiri kuzvidaba. Wobato redu wakabvumirana kuti aiwa tiri kupinda ba mumanyongoriya. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Ticharamba takaringa. Ipapa opo kare kuno makwai areketeka nevazhinji wana akadzitape wanoziva zvinowanzoitika nguva zhinji wari kureketa iwo kutoti chabangu agotonyorapo kare imwe tsamba yokubuditsa vamwe vanhu kumakanzuru. Kwai ipapa agotoita kutoti ade kubuditsa vanhu vari kumakanzuru guta raHarare noBulawayo kunyanya zvokutoti pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinosvika kupi zvinoperera papi. Unosaya kuti sei ari kuita kudando. Unobva wandoona kutoti pachiribe kana chibodzi chiri kureketeka zvokutoti anoti ndiriyo bato rosisisi zvandiri kuita ndezvokupfidzisa chamisa aiwaba akutoita munjekure hache noupenyu hwevanhu hwakaringira kutoti makanzura pokare noma MP awakavhotera aite tusvinu. Kaiti goramba takandoringa ipapo. Chokwadi kana chaikuda chokuramba chinoita kuringa chichikutuka nomaziso. Ipapa Terence Mukupe akandiwa pasi pobhazika atoita kuvhiringidziwa abatiwa nomhosva kwai yokugobira zimura nohurumende yemari inoita zviuru 55 wemari yekuAmerica mumari yawaifanira kuwana paagonyepa kuti kwai dhiziri kana kuti mafuta odzimotika anga akawanda akapinda kuzambuko roForbes kwaMutare achinzi ari kuenda kuDRC agokonesiwa hache achiita zvimadiri ajojina nawo. Unobva watoona kutoti dzimwe mari dzatinoshainiwa nadzo nevanhu avo wanofungira kuti tinenge tiri bechatiri kuziva asi wabva watoita kuvhiringidziwa. Kwai ipapa achagopuwa mutongo zuva ramangwana. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvakamira sei. Tinenge tichikunyepa hii. Papa takatomirira kuti pokare zvawakareketa kuti Henrietta Rushwaya ndipo wachagomupawo mutongo yache anenge ari papi. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvakamira sei. Wamunangarwa nyasi wazoita kubvuma kwomunhu mukuru ka kwai anoreketa chokwadi chaicho zviri kuti dyo. Asi ipapa abva atota tiri kuda kuti nyika yedu ibise nyaya dziri kuita kuti itadze kukwereta mari kunze kwenyika. Nyaya dzezvikwereti zvatiri kutadza kubhadhara. Saka imimi mese vari kumirira Zimbabwe munofanira kuti muite basa rokutsvaka nokuita zvese zvamunokwanisa kuita kuitira kuti tikone kuramba tichikona kuzokwereta mari, debt clearance pachirungu. Kureketa kutoti zvaita kumunyangarira manje azviona kutoti kuda kuti kumarijo kuda kuti kumanzere paribe kana chiri kutekaira. Wese warindoramba wachitoti aiwa iwe bhadhara mari apa iwe wachiri kuda yawo yokujawo unobva wazvisayaidi. Asi rikaitoonekwa inoperera iyoyi kuti inoperera papi. Uko Kembo Mohadi anga ariko kuKimberley Process Certification Scheme kumapopo makoko kuVictoria Falls ari kureketa kutoti hurumende yawo iri kuda chaizvo kukudza iwo musika unobikiwa
kana unotengesewa mangoda munyika muno kuitira kuti utengeseke mangoda zvakanaka zvezvino. Rekai tigoona ipapa kuti wanoipedza sei, tinoramba takaringa. Tafara nyasi, mumwe mufana anonzi Alan Tivapasi wobatoro CCC akanga ari mumwe wemaajenti awo pasarudzo azopuwa bhero nyasi romadhora okuAmerica 200 chaiwo apedza mwedzi 3 arimo mujeri. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangariwa kundoimba kuti aribe kuisiwa iyo poison inondoreketiwa kuti kwai inoisiwa vanhu. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei ipapo. Apa iye mhosva yache kwainge iri yokuti agorambidza afazi kuita mutsepwede pasarudzo. Zvakaita kunyangara. Rekai tione kwainoperera. Kanzuro yeguta reHarare yagoreketa kutoti zesa inofanira kuti ireke zvairi kuita, iri kuita kutamba noupenyu hwevanhu nokutoti ipapa vari kuita vachimbodzima magetsi kumuzinda unopepetiwa mvura woMorton Geoffrey Water Works. Ipapa apa vanhu vazhinji pakandoenda magetsi mvura inobva yatadza kupepetiwa zvinobva zvatanda kutonetsa zvekutoti wazhinji wagotoringira kutoti magetsi anogona mvura iyi inogona kutoita kusaika zvachose zvekutovhiringa vanhu chaizvo. Saka rekai tigoona kwainoperera kuti inenge ichiperera kupi. Toramba takaringa tichizokunyepai. Hurumende yagoreketa kutoti pamusoro kubvumira yagoita vanhu kuti watenge fotereza, watenge samende kunze konyika waribe kubhadhara mari dzomutero. Ipapo wakubvumira pokare kuti fotereza itengiwe kunze konyika paribe mari dzomutero. Unobva watoona kutoti taita kunyangara wakomana. Paribe kana chibodzi chiri kutekaira munyika muno. Ticharamba takaringa hedu kwazvinoperera kuti zvinenge zvichiperera kupi, asi zviri kuita kuhwadza. Wakuruwa dai wandobvuma hawo kutoti zvakuona wazvavhiringa taona kuti toita sei. Wabi yedu wari muSouth Africa wari pasipo chirongwa choZTP papa wagonzi aiwa kusvikira gore rinouya mwedzi wa10 wanenge warimo muSouth Africa. Paribe anorambidziwa kuita zvaanofanira kuita zvese. Rekai tione kwainoperera. Sangano roHelen Suzman Foundation wangu waendapo kare wachida kuti dare rigoreketa kutoti ngazviitike kudando kuti vanhuwo kodzero dzavo dzese dzinenge dziripo dziribe kuvhiringika. Asi rekai tirambe takaringa kwadzinenge dzichienda kuti ndokupi nokunyepai. Kambani yoMetro Pitch izvezvi yagotengiwa kambani yoSub-Saharan Capital Group inenge iri pasi po kambani yoInsco. Haidi Insco yakaita kuita dande mutande chairo munyika medu muno. Rekai tione kwainoperera iyoyi. Heno kuti iwo Competition Commission wachazvibvumira chere kana kuti wachazviramba, asi kuziya kwedu paribe chavanoramba wakandoita kuti kutonyarara zvavo. Rekai tirambe takaringa kwazvinoperera. Toringa dzomutambo mangwana kuri kutamba triangle ichiringana usuno Highlanders Boso. Makepekepe yaiFRI Jere ZANU-PF inenge iri kutamba noBulawayo Chiefs wanamambo kuBulawayo. Kaitigoona kuti wanamambo wachaita chere zvinofana kuitiwa zvokuja chikwata chaFRI Jere ZANU-PF. Nyasi FC Platinum yaita 0-0 noDynamos. Chicken Inn ikagweta kabodzi noGreen Fuel. Herentals yaita 2 Cranbourne Bullets ikaita kabodzi. Manika Diamonds aiwa yaratidza simba kuwakomanawo Simba Bora ikawaja nokabodzi kwa 0. Black Rhinos chauya chipembere changa chiripo chikagotunga nonyanga ibodzi chikwata chaiye Walter Magaya woyadha chikaita 0. Ipapa pokare ZPC Kariba nyasi yabo yamagetsi ikabva yati hwange aiwa kuribe magetsi kwa 0 chaiko. Gezi Platinum yati iyo mangoda achino mari yabva yaita 2 ikagoedza. Iyo Shisham ikabva yagoedzawo kabodzi komatandanyadzi asi yajiwa. Kaitiringe dziri kuitika pasi rese. Ipapa kutandira muSouth Africa vanhu vari kundoramba vachibvunzana kuti kohoko sei kuri kuita vanhu vanenge vari kusungiwa vachinzi vagoba mari yoparapara iya yange iri mumasofa yamutungamiri wenyika, asi nyamuridzi wemariyo ari kusungiwa unobva waona kuti masimba yakaoma wakomana. Mari yakanaka
inoita kuti vanhu vaite zvasingafaniri kuita pakaita kunyangara. Apawo mahwadzo ari kuuya kubva kuSouth Africa ko kambani yoInplats yagoreketa kutoti takutoti wari kuda hawo kusiya mabasa, uyai tikupei mari musiye mabasa izvezvi, mega henyu tiribe kana kuita zvimwe zvinhu. Hede ya pakaita kunyangara. Wobva waona wapedza kudari mukuru anenge agere hunde pakambani pobva apuwa makutukutu omamiliyoni mobva waona kuti ya pakaita kunyangara chaiko. Chikoro chofundo yepamusoro choUNISA chagotoreketa kutoti paribe kana chibodzi zvachiri kuziwa pane zvese zvagoreketeka kutoti kwai chagopa vanhu vokuMalawi maPhD. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tichamira hedu tichigoringa kuti zvinenge zvichina nokupi. Tinokunyepai kwazvinenge zviri kuitikaira zvichienda. Kunyika yeZambia kwaipapa wamiriri mudare reparamende wanoita 11 wagonziwo wamisiwa kumbosenza mudare reparamende mo kwemazuva anoita 30 kwai wari kubatirwa choupenzi chokuti wagotadzisa basa reparamende mbo kutikaira zvizvino. Rekai tione kuti inopera yakaita sei. Tinoramba takandolinga. Apa nyika yoEthiopia mutungamiri wenyika wayo aita kuvhiringa wamwe izvezvi wabiyache nokuti agoreketa kutoti wari kuda chaizvo kuti waende kuisa nhandare yozvikepe seaport pachirungu kugungwa dzvuku. Kureketa kutoti nyika yoEritrea ndo yatoo yaisiwa panyanga dzamushore kureketa kuno. Rekai tione kuti zvinopera mushechere kana kuti kuchatanda imwe hondo pokare. Apa mukatikidzwa kanyasi anonzi Alan Fisher wokuIreland kwai agotoita ndiye munhu akubikawo zvokubika murabaraba aribe kumira kupfuura Hilda Basi wokuNigeria. Zvinoita kuhwadza. Asi dai wokuNigeriawo paita mumwe Mbudzi anosimuka pokare kuti akunde iye Alan Fisher kutomukunda kusvinu. Rekai tiringe tione kuti zvinopera zvakaita sei. Toramba takandolinga tichizokunyepai kwazvinenge zviri kutekaira zvichienda. Tiri ipapo kwanyasi mabujare. Rekai tigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.